The Mozambican ruling party, Frelimo, panguva inoi iri kuzviziva kuti iri pama1 ichireceiva stiff resistance kubva kuma-citizens. Panguva inoi voramba vachiita decent pama-citizens vachiuraya zvakanyanyisa zvaonekwa kuti panguva inoi maurayiro ava kuita vanhu vanotoshamisa kuti tingaramba tine ruling party yakadai so here. Sanda pana mashoko atinoona kuti aiwa Vanense Motlhani unyange vanhu vachimuti aiwa is power hungry but itazogara he might be better. Sanda pana mashoko amunyange panapa panoti subscribe or like or on the bell icon. Ndimuna paindo X nokuti concerned citizens from Mozambique kana chiposta this picture ramurikona rinousirisa kudanyora chiti Mozambican riot police killed at least one person and injured several others this afternoon in Resano Garcia border with South Africa when they fired tear gas and live bullets to disperse a funeral crowd. The victims were attending the funeral blogger Mano Shotas, who was also shot dead by police. While live streaming Thursday's violent clashes at the border, Mozambican police are on killing spree and their bosses are doing nothing to stop it. They are complaining why is it the Mozambican police bosses vanonyarara pamusoro pechitiko ichi hapana kana action yavanotora but kungouya vachituma vanhu kuti aiwa vanouraya macitizens zviri kuonekwa kuti aiwa chitiko chinosirisa chekuti these guys they on a funeral but vanoramba vachitoataka macitizens vachinofire malive bullets zviri kuonekwa kuti aiwa loss of life yacho yazonyanyisa but chinosirisa chinoshamisa vanhu chekuti why is it some other union vakaita sana UN and SADC they are just quiet the next door aiwa SADC chairman vangonyarara zvavo vachiona zvinhu zvakadai zvichiitika chipotisa mafungiro enyu muri kuti pamusoro pechitiko ichi ndina comment section medu so subscribe or like so bell icon.